Washington Hills. Welcome everyone. I'm Miss Puri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Hi, my name is Migoma Chereke and I'm a Form 3 student at Washington Hills. So I'm going to be taking you through at what it means when we say Washington Hills is a school which nurtures excellence in education. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. We are offered various subjects. We have got sciences, commercials, and arts. For the sciences, we are offered chemistry, biology, and physics with adequate labs that have enough equipment so that we can carry different practicals and different learning areas. Ana SEKURU wetu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo selibingelela abalaleli emakhaya kuhlangana njalo namhlanje siqhubekela phambili sikhonapha edali lika Chief Ngezi lapho esithe sathi ukubamba indaba ezitshiyatshiyeneyo asihlangana le ndaba ekakhulu othi yena ebesehluthwe izikhova zinyoka lawo makiti besidla inkukhu zakhe uthi beseselele inkukhu eyodwa wasebona yena kukulungile ukuthi echise lapho kwakugcinwa khona izifuyo lokho kwakukhona nozithi HOZI akafa bafunga ukuthi zvakabakhoshera kuti vaparadze kuti vaone kurarama okurinani arangu zitandi nonzithadiwa nashe kutama mandlovweni ospecial arangu zitandi praise singwena nyaya yanga tinayo nasi ndeya SEKURU nemuzukuru zviri kunzi muzukuru akabva pamusha pane makore SEKURU pamusha wanga kuti ndandichinetswa nezvikiti zvimabonga mazizi nenyoka saka wakabva ufunga kuti regai ndichikliya chipa nzvimbo ndokubva vapisa moto saka vakupisa moto vari kuti vakapiwa go ahead nehanzvadzi yemuzukuru wavo mukadzi wangwanai padare nhasi pakupisa pakatopiwa vanhu kuti vasafeguarde moto usaenderere kuwe but pakupiswa kwemoto uku wakazonopinda nemuhozi wakabva wapisa mazizi aye nyoka nezvimabonga saka SEKURU manje manzwere statement ravo hanzi zvonizvo muzukuru ngaachitaura nyaya yake kuti andiwinzira padera kuti HOZI yake yakatsva here kana kuti mazizi ake vanhu vemhuri yeZimbabwe zvatinosangana nazvo zvakaoma ichokwadi semazuva ose tinokukurudzirai kuti musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zvafamba sei? HOZI ndo inogara zvidhoma, HOZI ndo inogara chikafu, HOZI ndo inogara zvese, ukoshwa hwese pamusha. Ukaona pamusha pasati paane HOZI, sezvatiri muno maresettlements atisati taane misha, chinonzi musha iHOZI. Handikuti ndizvo zvandiri kutaurira. Munhu unopisa kana uchinzi wapisa HOZI kuri kuti wapisa musha wemunhu pachivanhu zvandiri kutaurira. Handiti mapawa regai tinzwe kuti musha wakapisirwei. netuhoho nenyoka zvanhu hanzi ndezvangu zvinhu saka iwe vanopisire zvinhu zvisiri zvavo. andozonditengera zvinhu Anzodi? Achanditengera zvinhu. Ndizvo SEKURU? Ndangoti zvangu kana kune kwazvinowanika ndakavakanganisira. Wonzudza kwadi? Tinoda mombe kuita kwakadaro. Kupisa chete kwamakanoita HOZI yo. Handina kupisa HOZI. Makapise uswa. Pane 15 years vabva ipapo pakane mhundwa. Hombe. HOZI ndiye masbesta saka anopisa zviri mukati. Ndobva vatutira mashanga mumaturu. Ndobva vakanopisa zviri mukati. Vakaisa SEKURU isusu ndoda kukuudzai hunhu hwangu muchindoona ndakadai. Munganditarire mondiisa parongo.
handitaure zvinhu ndichitamba kana kuseka. Izvo zvinosiyana granda mapurisa angu ndatokupai mutongo wemombe futi. Kuti mapurisa angu akangodzoka chete achitaura kuti shuwa hozi yakapiswa yamaya mombe. Taura yambuya nyaya yenyu. Vakapisa zvakaita mashanga. Ichibati ndo akataka kupisa mhozi nezvitiri. Ndobva vatora mashanga masanfu ndobva vazadza matura ari mozisi mashanga masanfu. Asi mambopisiwa. Chinhu chacho mozi vachaputika chekunama. Ningi vakaisa mashanga mukati matura ka mukati mehozi. Mukati mehozi. Mashanga akaiswa kamusure monge mapiswa. Aiwa. Musina kupiswa kutopisisa nemashanga. Kupisa nemashanga. Kutotora mashanga kuisa muhozi kwakubatidza moto. Ari kunzana uzopiswa. Mashanga ari muhozi ari kunzana uzopiswa. Moto wakazobatidzwa kunze. Moto wakabatidzwa kunze. Ko mashanga aiswa muhozi zvichirevei? Dzachimona nhasi. Ataiwe ngatiti hozi ndeani ndeawera. Pamusoro ndataura. Ndakasvika kumbaini ndichibva kumbaini. Ndandinanza dzangu. Muhozi mimi makapiswa. Ngati naye kana sekuru. Ngati vachipisirei. Handizivi. Ndakaenda kunovabvunza ndinai sekuru. Ko maipisa muhozi mangu zvanga zvaita sei? Vakatadza kundipindura munhu yandakanzwa. Ndobva ndangovasiya handakuda kutaura kupinda mberi. Ndakaona ndikaramba ndichitaura panodzoka pozoita bongozi ipapo. Ndobva ndabva zvangu. Ndobva ndauya kunobva ndasi kutaura adzimai ndikati adzimai muhozi makapiswa. Ndaona mazibhesitasi amwe akatsva kungi mamwe mapuranga anobata mazibhesitasi akatsva. Dhora iripo rakatsva. Mapuranga akatsva. Vanobhadhara mombe. Voti mune huswa. Muhozi makanga musina huswa. Ndakutaura nyaya yacho. Vatondiudza ivo kuti vakapisa mhosva. Handitika havana kucherechedza kuti pamukati memhovha mune hozi yevaridzi irimo. Handiti ko musha wacho ndewani iwoyo? Ndewavo here? Wanga uri wenyu here musha wacho sekuru? Ndiwo muzukuru wangu. Saka munopisa zvinhu zvake musha muzukuru wenyu? Inini ndakaenda first ndakaenda kuna hanzvadzi yacho tikati muzukuru tikutadza kurara panapa nei nemazisi nenyoka ndiri kudyirwa huku mazviona manje hanzvadzi yeuyu manje ikandipa vana ichida kuti sora risaenderere mberi ikandipa vana kuti nemafumo ndibatsirwe mazviona manje kupisa saka moto watenderera wakazopinda zvawo mukati andangwena taura zvawo ndaura kuti munei ndo wakazopinda mukati ukadi ukapisa. So kunonzi akapisa ndiani sekuru? Ai zvonzi ndini. Saka ndozvandiri kuti munoripa mombe. Izvozvo chete ingozi mumusha sekuru hamusi mwana mudiki. Urongo ndiri kuzvinzwa kuti handirambe mutongo wenyu. Haurambike? Haurambike wangu. Ini saka kuti ndipise hanzvadzi yacho. Inzwai sekuru. Makanga maita dambudziko ndini. Asi munhu wamainoudza nezvedambudziko. Maiudza munhu ari wrong. Handiti mapawana. Hanzvadzi yeuyu muzukuru wenyu ndo yamaitaurira handiti. Bati musha mukadzi zvinhu zvinochengeterwa muhozi sekuru mune zvakawanda. Handimanzwa kuti chikuverengerai zvimwe zvacho. Chakati muhozi, chakazodai muhozi, chakati muhozi. Imi maitonetswa nemazizi. Handiti mazizi padongo anogara ichokwadi. Pati dongo aridi kuparadzwa nemunhu asiri muridzi waro kasekuru. Handiti chamungadai makaita manje mungadai makachidedza muzukuru yakuno ndanzwa panapa nemazizi kwete mazizi ekuita kunge makunanga munhu uroyi. Handiti mapawa pane mazizi kai kuti ndiri kutadza kurara pano nekuda kwemazizi ako kunanga munhu uroyi. Kana imimi makataura mashoko ekuti mazizi aya ndevava maya ndo zvakaitika makavaudza izvozvo. Andina ndatoona zvataurwa here nhai vedu we vati chii?
Sekuru ati Mazizi ndavo. Vati Mazizi ndamaika. Amaika. Vachitaurwa na Sekuru ka. Ega imombe. Kunanga munhu uroyi. Kana vachidendo vatengera mama. Zizi munonotenga kupi iwo ndo vanotori navo. Vanoziva kwaanotengwa. Zizi rinotengeswa naye Sekuru. Kupi kwamungatenga. Zvatinoda kukubatsirai mumisha. Muri vanhu vakuru. Ndimi masoro jena kana tiri mumisha. Munofanirwa kubatsira. Umambo hungavepo pamwana mudiki handiti. Paanofamba ndimi munotopa mazano ekuti mwana awane kudii kufamba. Azvirevo kuti imi mukasanzi mambo hamuna zano ramunofanira kupa munhu. Zvino kana muchiti pamberi pedare ramambo moti Mazizi ndako iwe kana ndakanganisa ndonokutengera mamwe ndiri kuada Mazizi iwayo Sekuru. Nyora izvozvo bamuniki. Ndiri kuada muatenge muye nawo taone. Tivape Mazizi avo. Achona iwayo. Hapana zvati tichitaura padare Sekuru. Vanhu kana matadzirana andina kunge ndine imwe pfungwa muzukuru pakupisa kwandakaita. Ndakapisa ndine pfungwa yekutaramutsa Mazizi. Zvese zvinozivikanwa. Nyangwewo muzinda wedu panapa ukagara usina vanhu apa anogara ipapo nokuti Mazizi anorarama nemakonzo. Handiti mapawa. Azvishamise kuti pamusha papa neMazizi but haasi emunhu. Handiti mapawa. Right, Mazizi aya asiri emunhu. Anowanikwa padongo. Imama ndichakuripisai mukaramba muchitaura. Ina handina zvekudikira nyararai. Mapisa musha. Mune munhu wamakanoturira shoko. Akadaira kuti vana uchibatsira naye. Asi mese hamuna kufunga pfungwa yechivakwa chiri pamakanga muchinodii muchinopisa. Handiti mapawa. Makangonopisira kuti pachene. Chinhu chiripo hamusi kuchichengetedza. Handiti mapawa. Ndo pane nyaya. Saka izvozvo makaona muzukuru manje wenyu akabva kuye akanoti mai mwana hozi yakatsva kumusha. Aitofanirwa kunotura shoko iroro. Nokuti kana dai ainge asina kunotura shoko iri kumudzimai mangwana ainzi hozi yangu kutsva. Iwo wakatomboenda kumusha kana kunditaurira nokuti hozi makaronga pamwe chete nasekuru wako kuti mupise hozi yangu. Mombe Sekuru. Kupiswa kwakaita hozi iyoyo inoda kubhadharwa mombe kuna amai avo. Zvekuvati Mazizi munonovatengera mamwe zviya imombe. Munozoisa hwai mudare redu rino. Kana iri mombe yemuhomwe i300 US. Zvadziri mbiri nehwai yedu net 100. Kapanodiwa mazana manomwe ema US. Atimbofa takakuregererai Sekuru pachivanhu. Nokuti chivanhu imamuite chekuudzirwa. Munochiziva. Pamune pfungwa yekuti Mazizi akanga ari emunhu ndo maanogara nyangwe yevanhu nyangwe asiri yevanhu. Padongo zizi rinodii zvaro rinogara. Endida nyaya muri yamadhingiringa ndine imwe ndanchiteerera paTV kuseni kuno. Exactly iyoyi. Handiti mapawa. Saka hatigone kudaro. Chivanhu choda kungoramba chakadii chakangochengetwa. Tirege kuisa ngozi mumisha takatarisa. Muri kuzvinzwa? Imimi muri vamwe chete mutupo wenyu nevava. Ava mati ndibaba vana. Uyu chichenyu ndisekuru wamuri kuti uyu. Ndokuripisai mbudzi. Ndatokuona hunhu wenyu kumba kwenyu zvamunogara makatoita. Nyora mubambiki muava. Ndoda mbudzi mudare.
Sakanaka imba. Ndisekuru venyu ava azvife zvakachinja. Handiti mapona pano pandaramba ndepekuti sekuru vakuru vakadai handiti vonokoshiwa chinhu chinonzi ngozi mumusha. Handiti mapona ngozi mumusha ndo yandaramba iyi yekunopisa hozi yemurogwa mumusha yango yakavakwa nemi haisi yenyu hozi. Handiti munopanzwisa ndo yamunoona vakagara nemakiyi ari muhuro. Pavanenge vari vakanzi vakoshiwa chunhu vakakoshiwa mari havadzokeri vakakoshiwa makiyi epahozi nyange vanga vapinda mubhazi motoziva tiri kutambisa nguva kuenda navo ngativaburutsei tunotora makiyi epahozi. Chinhu chakakosha zvandiri kukutaurirai vasina kusangana nezvizvi zvandiri kutaura pano ndo zviripo pamwe ndochokwadi pachivanhu. Ndofunga tavataurira sekuru mune mhosva yokupisa hozi mhosva iyoyo tikati mwamira judgment kuna mambo hozi vataurira kwaite mambo nina ndira kupisa hozi ndima totaura kuti dhoo rakatsva mapuranga akatsva hamusiri mambitaura uyo angachitaura saka hozi haina kutsva sekuru uyo haina kutsva kana kudzirika kana kuita sei kana kubata kana chakatsva pairi hapana chakatsva hapana chakatsva pahozi woredzwa iningi video ndiana iri kupi ndingatonge sekuru ndakatsamwa iri kupi zvakafanira zviri mukati mavo kupisa kuchenesa pamakuva nemoto tunokuripisa mombe toverenga nhamba yemakuva anenge ari ipapo imombe dzako kupisa makuva anosakurirwa. Handiti ndizvo eka hozi yakatsva hayaizofanira kudonha nekuti ndezvidhira dai yakanga iri yematanda yakatotsva yakatodonha pasi saka no hapana zvatochinja hedu pamutongo zvakanaka zvakadaro. Zvino yarini sekuru izvinizvi kutosumuka kuti uyai tikomberane kupisa musha wemunhu ijeri. Handiti mapona amwache majere kuvanhu imi epano umwe kuyaenda kunopisa kulenzi kuchegutu abva pana paida kupisa nhingi yedu panapa tikati taikuremadzai nekurova dai vakanga vabatidza moto panapa havaizofa vakazviita mukurarama kwavo kwese. Ndobva vasumuka pano vakatotsamwa kunopisa Ministry of Lands office vanhu varimo vanhu vakaita barara wamhanya saka ava vari nana vaipisa Mazizi avo vaipisira vanhu muofisi vandiri kutaurirai kusvika kuisa peturu. Just imagine munenge muine makadhibhokisi emapepa mafiles evanhu venyika kuzunza peturu kudai sokubatidza kuti bhum kwakamhanyiwa tikukuudzana. Handiti mapona saka iri nyaya yapera sekuru muri kunzi nedare imimi munofanira kupisa kwamakaita munofanira kupisa mombe imwe chete yamunofanira kupisa. Sekuru vakanzi zvoni vatipe mombe nehwai ndizvo anti ndizvozvo mombe nehwai kuti vaye kuzoripa mhosva yavo uyezve mambo vakati vada kuzomaonawo mazizi avo sekutaura kwavakaita vachivati kana ari mazizi enyu ndichakutengerei kwaanotengeswa uyezve sekuru vakapiwa 21 days kuti vabhadhare mombe ne300 US iyoyo njengokuzwa kwenu balalele emakhaya ukhulu vamnika isigwebo sokubana ethenge inkomo nxa engelayo inkomo ekhiphe i300 US angakho ke bamnikeza amalanga angama21 ukubana tholakale letha leyo nkomo edale lenkosi. Nxa kungasabanga njalo kebe kuzaba lezinye izinto ezabe zayenziwa phambili khonapho. Asengubadzise tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga